nhasi masangano anomirira dzisvondo pasi rese atumira tsamba yokunyora kushora hurumende yedu nogwaro rayakabuditsa ichituka wafundisi nokuti wakanga wareketa zvokuti irege kuita upenzi. Izvi zvaenderera mberi pabodzi pone wamwe vanhu wadoka warundotuka hurumende iyi nevanhu vayo vanoita unhu hwakanyangaritsa kusarudza vanhu nonyaya yokwavanobva. Zvazobuditsa pachena kuti vanhu hurumende vakabvira kare kuita kaunhuka. Fortune Jasi kwaiya akadzingiwa uori. Izvi zvaitawo zvareketiwa naChris Mutsvangwa. Paareketapo tabva tandoti ichi chachimwe chikamu chechirongwa chokunanzva natsoka. Chris anga achinanzva tsoka dzavamunangagwa achitoti vari kuita zvinhu tokudzinga vanhu vanoita uori. Ukuwo Monica Mutsvangwa akandiwa pasi pechitima chiri kutekaira. Izvi zvaitiwa naObed Mpofu, apo Obed Mpofu ati Monica ati kune vamwe vanhu muhurumende vari kureketa tunhu tusingatekairane nomufungiro wamunangagwa. Aribe achikureketa mazita asi zvabuda pachena kuti ndiMonica Mutsvangwa. Jacobo kwai achagomba kuti achabudisiwa chere mujere musi wechishanu. Muchuchisi wenyaya yache ati ngaarege kubuditsiwa nokuda kwokuti wamunangagwa vachiri muhofisi mawomo. Hino kuti zvinombofunga sei munzero dzawodzo. Munyaya yavhundutsa vanhu vazhinji, munyori mubazi rozvomari munyika akuri kutekaira hache nokandege kache ega iye pabodzi pono mhuri yache kuenda kumapopoma kuVictoria Falls. Kwaanowana mari yokuita izvi kuri kuzikana asi vanoreva makwai vari kuti ivo ndidzo mari idzo dzimwe dzakabiwa pakabhadharwa mari yokuDrugs International. Kambani takambokunyepa inozuro inonzi Sotiki yarege yaferefetiwa nevanhu kuti kuMauritius yakanyoresiwa iribe kana chinhu icho inoita. Zviri kubuda pachena kuti kambani iyi yakandoseenzesiwa sozita kuti ikwewe mari kubva muhomwe yenyika. Tinoimba kuti tichavabata rimwe zuwa. Munyaya inotapira, Hippo Valley yati iyo kutengesa shuga wanoita kunze kwenyika kwakasimukira zvinofadza. Watotiwo kwakasimukira zvakapetiwa kabodzi zvokutoti vari kuringira kuti kuKenya nokuAmerica vachagoendesa imwe shuga yakawandisa. Tototamuka kuenda pasi rese. Boka ronyika dzokudzasi kwaAfrica roSADC raita musangano waro wavatungamiri wenyika nohurumende, asi paribe zvizhinji waribe kurukura kana chibodzi chino chokuita noZimbabwe kana zviri kunetsa mairi, asi kuMozambique ndiko ari kurukura nezvako. Mozambique ikatokumbira Zimbabwe kuti iri kukumbirawo rubatsiro rwemauto. Hino kuti zvichagopererepi? Vanhu vanotengesa tumasitoro twavo muGhana vari kuNigeria vaonesiwa chitsvuku nohurumende ikweyo. Hurumende ikweyo yakadzika mutemo kuti wakufanira kubhadhara mari inosvika $1,000,000 okuAmerica kuti wabvumiwe kuramba wachitengesa. Izvi zvabva zvapa kubuditsa tsungununu kuvanhu zvokutoti vari kurwisana pakati pavo kuGhanawo nokuNigeria. Munyaya inotifadza, mutemo mutsva waisiwa kuIjipita wabva wandoti iwo unodzivirira vakadzi vanenge vari kumangara nyaya dzokubhinyiwa nemabhinya. Izvi zvabva zvapa simba kuvakadzi vanenge vari kushungurudziwa nokubhinyiwa zvokutoti tiri kuringira kuti mutemo uyu uchabatsiridza zvizhinji. Tinoimba kuti vanhukadzi vacharamba vakadzivirirwa. Tindori ipapo pamufaro uyo, tini wenyu Mhanduwe Nhau, tidifame tiboya nehwedza.